Makadini, Mr Nyoni? Ndinofara, makadiko? How are you doing? Tiripo, makadiwe? Ini ndatimuone Richard nevakuru vangu vanogadzira masolar, saka vachanzi kupe poki, ndinofanira kupe nemari so that mumbo enjoya for birthday, mumbo enjoya for birthday. So isusu hedu tinowanikwa pashop number 1, South Avenue. Tinoita zvemasolar. Tisi takaisira Amai Jilimba masolar, and we just want to wish her a happy birthday and a prosperous year. Thank you very much. Thank you. Tinotenda, thank you. Aiwa, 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 aiwa. President. Hanzi nhasi president. President. Aiwa, ndinotenda zvikuru, mhuri yeZimbabwe. Aiwa, tinotenda. Mafans angu vari kundidakadza kudai. Ah, unozodei veduwei? Aiwa, dai zvaramba zvakangodaro. Makambani ari kundiyeuka, hanzvadzi, ndotenda zvakanyanya. Ngakudze, tinotenda tichiti happy birthday tete. Thank you so much. Tinotenda. Rimtash. Tinotenda.